Mudzimai anozivikanwa nekutamba pamarale emusangano weZANU-PF, Mai Welly nasekuru Garwe vagamuchira zvipo zvemotikari kubva kumusangano kuburikidza naCde Garwe. Vaviri ava vagamuchira zvipo zvavo mushure mekunge vatora zvitambi zvekutyairisa, sezvo mutemo munyika uchiti hakuna anotyaira asina chitambi. Manyukunyuku baba. Ndoba ndikazona kuti ZANU-PF uchi ndandisina mbotasira zvakadai muupenyu wangu. Ndanga ndingoti ndaingopoti kuona uchingwa muriwo mukaka zvichingodaro. Asi ZANU-PF handina kuti ndingataura zvakawanda nezvandaitwa naZANU-PF. Through president wangu waMunangagwa, Emerson Mnangagwa, ndakutenda ishumba murambo nezvandaitira. Nasewikini uchifaya. Mwana wenyu imi muri uchi. Sewikini kana muri uchi wabongo sewikini uchi. Ini mwana yindi uchi. Saka nyika yese vanayitira uchi. Nezvamuri kuita matongera muri kuita tukufara. Nezvamukandoona ndiri nezvandiri nhasi zvatosiyana. Ndamunhu akuoneka ndakuverengwa kunzi ndamama. Nokuti muri kusumudzira chirongwa chenyu chekuti hapana wamuchasiya mukati menyika ino asina kubata makiyi. Tiripo baba vana venyu ende ndiri kufara inisa Garwe nezvamukandiitira. Zvandaitirwa neZANU-PF ndoda kufara nyika yose ndichipembera nezvandaitirwa nevamwe vose mukwanise kuziva kuti ZANU-PF yakanaka. Pamunoda pai ndisumudza Garwe ndichipembera ndichiimba amai munogona amai munodai chimama ndezingataure vese maminista edu tine vana maminista vanovadiki vafanana na ICT minista vedu vechidiki mama Chakaire ariko kuyuth totaita mai vedu musikana ari kuICT mama Vetera. I like those ministers. Vana vadiki president vedu vakati pa vana vadiki maminista. Saka tikuzvikudza nekuzvitenda nekuti vana vane muono wakanaka chaizvo. Takaita maminista akadaro ane njere dzakadaro ari kuita kuti nyika isumukire. Tinozvitenda nekuzvifarira. Ndosaka muchiona tichida ZANU-PF nokuti baba pavakangouya second republic zvese zvakuitika, maroads ari kugadzirwa, mabridge ari kugadzirwa, maindustry ari kubuda nekumamisha. Saka ndosaka muchiona chinakirwa namudhara paanoenda pese mudhara ndinenge ndiripo negarwe rangu. Nekuti ndinoziva kuti paakatanga mudhara nyika ino yakatorwa ndivana low cost. Ndo vakanga vari mutungamiri wegroup rainzi la cost. Saka group rainzi la cost ndoda kuti vaMunangagwa baba wangu harina kupera group iri, hamusiri mega makasara. Takawanda vana venyu tikukutsigirai tiri malacost ana Garwe vacho ende tikuramba tinemi mayouth ese nda kuti muone zvatikuita muono waitwa vamwe vaifungwa ndezvekunyeba mapepa angu ese motikari ndinawo zvese hapana chandisina pamota yakaiswa mutero 1 year yakaitwa zvose zvakaitwa pamota nekudhiswa ndasina chitambi ndakaitiswa mahara naSewikini uchifaya. Ndakanga ndisina kana kuchata muupenyu hwangu, aiwa ndakachata. Ine mashoko andinawo naSewikini ndikutendai basa guru ramakaita. Kuti nhasiwo ndizova nechinonzi chitambi nemadrivers license kuda kwenu. Wozovazve nayo motikari yekuti nhasi ndinoenda kunotsika motikari ichifamba. Ndinokutendai nechikuru chamukandiitira. Ndongoti zvisava zvangu ndega asi nevamwe vose vamuri kungoitira. Tiri kumusangano wedu weZANU-PF tichienda baba vedu tichiti aiwa shumba muri uchi nanhasi unoti ndingomora uchi Vision 2030 nekuseri kwayo baba murambe muripo tichikudai nekuti tingaendepi sunherera dzenyu baba tichita kwatingaenda muri uchi tinokudai baba. Makorokoto kuna Comrade Garwe naMai Welly vakawana malicense avo mushure mekunge vapiwa mota nemusangano wedu weZANU-PF kuburikidza businessman wedu Sewikini Uchivayo nemutungamiriri wedu Comrade Emerson Mnangagwa, His Excellency. Pano pa enterprise kunyange munhu akapiwa motikari nebato redu reZANU-PF anofanira kuuya nelicense rake mumaoko. Saka vaviri vashandira malicense avo vakukolekita mota dzavo nhasi. Inini ndine mushonga instructor aya mastudents angu aya Mai Welly naComrade Garwe vakauya kudriving school yedu vari mabeginner chaiwo, so we to spend time yaitoda kuita almost 1.5 months tichivadzidzisa kudriver kusvikira vakasvika pakunzwisisa kudriver kusvika takwanisa kuenda kuVID vachinotora malicense avo.
saka ndoda kuti makorokoto kwavari Comrade Garwe namai welly tichitendawo kuna Cde Weeknell vakakwanisa kurealizawo kuti vatipromote vachiunzawo mastudents aya kudriving school yedu. Saka ndikutenda project yacho yese kubvira kune mukuru wedu President Emerson Mnangagwa nekupromota kwavari kuitawo mayouth yedu aya emusangano. So I think that's all I have to say. Thank you very much.